Right, vanhu vanopinda kuchechi kwaprofeti Magaya uyai pano ko vamuchandiudza kuti kwavhurwa hombe futi. Hauzati nyaya idzi sometimes ndinomboti ndakadziteerera ndomboona zvichindiitira fani, asi ndobva ndazotanga kurwadziwa futi for vanhu vanenge vari vulnerable pazvinhu zvakaita sezvizvi, because kuno mumwe munhu wekuti pazvese zvinenge zvangotaurwa anogamuchira nemaoko mairi, but zvichizoshanda here kwaari. Ndakarwadziwa vamwe vanhu vachindiudza kuti tine zvatakambotengeserwa kumashure uko, isusu tanga tatonzi tine zvirwere zveshuga zvichichi, asi hatina kupora. Ndo mashoko andainzwa nevamwe vanhu vachitondiudza kuti hatina kupora. Saka zvinhu zvakadaro izvozvo tozongonzwa zvakungonzi sori inobatsira chii pazvinhu izvozvo. Now iko zvinezvi kwavhurwa imwe hombe futi, vari kunzwa kuti Magaya introduces miracle cash card. Kana makarinzwa miracle cash card, aveti varumba vane mabhengera rei inoswaipa pa-ATM yani. It's a topic for another day, but ndoziva kuti mumwe munhu anogona kutanga kutosungwa futi vakada zvavo vanokutera. And I don't know kuti in these days kuna vanhu vachiri kubhilivha zvinhu zvakadai izvozvo. Miracle cash card ini yandivhundutsa. So akura hombe vakabvira kudhara vachidzivhura, ambogadzira zvaaguma ndoyenzi inokuporesa AIDS, zvirwere zvakawanda, diabetes, chinchi ndoimwe ndachimbotaura chiti vamwe vakazoti takazoningirina but hatina kuona zvakashanda. Vamwe vanhu vanenge vachitenga bhozi, vanhu vanoziva kuti saka kwaita chakati gatidai. So vamwewo vakaendeserwa zvichemo zvavo mubhegi kuIsraeri, kuguva raJesu, zvakaenda zviri musechewo. Abero kuti Jesu wacho atanga chikiti muguva rakutoporesa vanhu here kana kuti chii, nzvimbo ndo yakuporesa vanhu handizive. Vanhu vanongobhilivha zvinhu zvakasiyana siyana, but maybe according to their revelations ina hangu hazvisi zvese zvandingazojaja. Ndiringotaurawo zvangu tiri mucommon sense, because izvo zvacho hazvitorina common sense. Uri munhu ane dzinoshanda haungambobvume zvinhu izvozvo, but kana uri mumweya richinzi uri mumweya unogona kubvuma zvese ndo zvinenge zvichiitika. But this time around iyi handisi kuona kunge inoshanda iyi, but zigedzaiti mbona. So vari kubuda vari kuti zoni, it is anointing that you respect that will work for you. Respect is found in sacrifice. If one comes all the way from Bulawayo to attend a service to get a card, that sacrifice, I tell you, we will get the anointing to work. If one meditates and takes their time, it will work. If one takes out money and says, this is my seed towards this anointing, that anointing will work because you will honor it and respect where your money is. Magaya is also claiming the cards have already been shipped to South Africa, Botswana, Australia, and other countries. He encouraged his followers to use the cards during prayer sessions for maximum effect. Magaya's pastoral career has been fraught with controversy and criminal allegations. Ndo zvana aguma zvacho zvitanga tichitombotaura zvezvo tichiti yakatozonzi vakatyora mutemo we-Medicine Act. Magaya's latest scheme with the miracle cash card has been met with widespread skepticism, with criticism labeling it yet another exploitative tactic to extort money from vulnerable followers. Despite his tarnished reputation, Magaya maintained a loyal following, many of whom are drawn by promises of miraculous healings and financial blessings. Observers warn, however, that such scheme often prey on the desperate and financial unstable, enriching the preacher at the expense of his flock. Saka vana vapapa ndo zvamunazvo ikoko. Miracle cash card rako riri paside. Kana wabva kuchinchi zvinoshanda, ko kana ngazvingoshanda, ndimo kana richingoshanda zvekuzoti inini ndiri kutenga chikomplena. Alright, let me tell you something. Isusu tinotoita zvinhu zvakasiyana siyana. Tinototenga petrol tichikomplena kuti tiri kudhura, haitadzi kushanda mumota nekuti wakomplena kuti petrol yakudhura kumana. Aiwa, ndo mari idzi kutaura zvacho petrol. Unotongodirirwa wotoenda, mota yako haimbodzime nekuti wakomplena. Ndo zvinhu zvinoshanda. Unotonotenga chikafu chita nyama na chikafu chakudhura kumana, but unotobika ukadya ukaguta, hautadzi kuguta nekuti wanga uchikomplena. Izvi manje zvokuti zvinotanga unzi you have to honor it, ndokuti zvizoshanda. Wabva kure kuti unotenga ndokuti zvizoshanda. Guys ka my followers amagaya zvenyu, guys, take it easy, take it easy. I know zvamuri kufunga. Ndakambotaura nyaya dzimwe dzekumashure uko, vamwe ndakazoti uchazoona uchadini, ndikati aiwa hakuna asingatombozvioni. Mwada kundichikidzira muri vanhu vekuchechi, asi muri gurupu rematerrorist kani. Mbodzika mai zvenyu tionesane. Mafollowers munhu wanenge ari kumabhenji kwekwe
ari kuundurwa nechokwadi ndiye anouya achinyeberwa kujambuka. Ivo vakuru vacho vanotozviignore, vakatoona zvakutotaura nyaya idzodzo vanotanga kutoisa zvitanda munzeve kuti ngazvidarike hazvo, ngavataure, I don't care. Ende vanhu pavanotoita izvo vandoziva kuti vanhu vachataura, because hatingasi nyika yakai kunzi taakutotanga nyika yemadzungairwa madzakwadzakwa ekuti zvese zvese taakungonzi chakati chinoshanda ngachishande. Ukatotenga mbeu hauri kumbotanga uchinzi ngaite nhanzi iCD uri kuita. Ukanotenga mbeu unotogona kutokomplena kuti zvimbeu zvinenge zvakadhakwa izvi zvoshandira, wotobhadhara mari yako, ukatonodyara chinomera chibage achitadze, ukatobva waramba uchingodiridzira uchitoenda wakutokohwa. Kwete zvekuti chinhu chinotanga kunzi aiwa kana watoti chinhu chotengeswa ngachishande, kwete kuda kutanga kuti zvinoningirwa. Amen. Aendai zvenyu, endai. Anyway, ndisandapedza nguva because I know kuti mimi munoti hai zotaurisa izvi. Ndine audio ndakusiya muchinzwa, munozongondiudzawo zvamuri kufunga ipapa in the comment section. Ano nemachechi ava hatichanzwirira. Ya maprofita vechokwadi varipo, venhema varipo, but izvezvi venhema ndo vati wandei. Ndikitarisa profeti ya Hombe kana iri, ndinotera maprofeti avo zvavanotaura zvinoitika kazhinji. Kozoti mamwe maprofita arimo munyika muZimbabwe akazara ndevenhema, because mutungamiri wenyika anoenda kumasowe, anoenda kumachechi ese. Saka maprofita aya anotoudzwa kunzi profita zvakati kuti nyika ichanaka chichi, kuti vanhu vafarire president. Saka maprofita akawanda angoprofita zvenhema, vachida mari, vari pabasa. Vanhu ava vari pabasa, havasi kuprofita pamweya, vari kuprofita panyama yavo. Saka vanhu vanozodhauta zvichokwadi kuti maprofita aya uyu anonyepa, uyu anonyepa, because vakuonenge maprofita ese ndeekunyepa, but pane vechokwadi varipo. Saka maprofita akuwadzwa neZANU-PF, vari kudya mari, vane minda. Maprofita akawanda, mafundisa vane minda, vakuru vakuru avo vemachechi avo. Saka vanoprofita zvokunyepa.